tigare tevapa dzimwe dzinenge dziri mukati mekuya dzinenge dzapinda mukati tiwatikupinda timukati mekupfapfaidza tine nyanya mukoma kebhodho yebira rakaitika kumadziva takazoibata tikagara nayo pasi tikaiona zvazviri haiwa inokwanisa kusvika kuvanhu ndobvapo mukoma kebhodho pasendinari ndokubva paita rufu rwomunhu akafa umwe mukadzi ndokupinda imomo ndokubva adzima light vanhu vakati ndine dzima light mbambo yachituna nguva yakaselect on vakaona chituna chapera kudyiwa maziso uyezve aidya wacho aitori pamusoro pemunhu ari mukati mekutodya Daniel chicentenary ndopindira pamarondera umwe murume angani mukadzi aitengesa doro zveshabhini mumwe mudzidzisi aita vachigara basa rekuti achigara achimwa doro ipapo murume akatotsvaira kuti murume anomwa doro pano kunyange ndikaita kubasa muenza anonyerikani nekuti nditicha ndizvozvo akazoti dzimba dzenguva kana kaviri gwari ipapo varimupa imba achirara ipano zvakaita kuti nemukadzi ajaire kuti aiwazve kunyange baba vari pano murume anorara pano mumwe murume uyu azobva kuchikoro rimwe remazuva aita hwari asipo achibva kubasa rake achisvika pamba ndokuona murume uyu ari mubedroom nemudzimai wake tovimbana nevanhu kusvika papi pakaipa chokwadi muri yezimbabwe ndataura nyaya yemurume kukachikokatya mukati menzvimbo yehopley kwandirikushetera mukati mukutaura ndiri bwari mukufamba nechimoti nyaya idzo dzakuda kumira mushe zvakare kune imwe zvakare iri kudande kwachifi chiswiti yemurume nemukadzi vakafa vose mushure zvakare mekumbosiyana vadzokerana ndokubva vaponana mushure mekunge murume aona kuti munhu wandarova afa achibva tinenega ndizvouraye vese mugena baba Isabel chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe handisi kuziva chimwe babashi mutambudziko rokuti vanhu vanenge varambana vanenge vatadza kunzwanana zvakanaka vambosiyana vakadzokerana hazvipiri zvakanaka ukaona murume akabata mudzimai wake ane chikomba murume iyeye ari kugona anogona kuzviuraya zvinhu izvozvo zviri kuitika munyika chii chiri kuitika dambudziko riripo mukoma kebindi rekuti shoko rinoti kana marouranai simbai kuti imba yenyu gare zvoupenyu hwese yes asi ukapinda basa chasara kubuda kana maroora munogona kurambana ndokuda kuzviripo but kurambana kuriko mukoma kebhodho akusi kuramba kwezvekwadi kurambana kune feki pakati akusi kuzadziswa kunze vanhu varambana ukasiya basa unonzi fila mafomu zako mapepa zikunze uchipo pano pakambani panapa kureva kuti zvechokodi ukaoneka uripo unobvunza kuti uri kuitei nokuti hauchisiriwe pano vanhu vamarambanirana vari kuita vari kungosiyana kuparadzana pata vasi kurambana nokuti kurambana ukana uchienda kunoroora pano ndisotsvakira ikono ndine mwana wenyu nhasi ndakuita wakuunganidza vanhu uyai tigare pasi ndigoroora kana vakuzorambana mumwe anongobva pane mumwe achienda kuno mumwe havasi kuendesa mapepasi ekuti izvo taakupanana gupuro kuti tiratidzane kuti hatichisiri tose saka murume ndakuroora mukadzi ndakuroorwa saka vanongoparadzana chete zvinoita kuti mumwe akarangarira kuti akangoenda ndine kodzere kudzokera ende kunyange tiine 5 years dzasiyana ndinodzoka ndichiti wakatora mukadzi wangu nekuti hapana gupuro ipapo ndo pane dambudziko right pakaipa ndofunga tikakwanisa baba Isabel totsvaga vanonzi macounselors vaya vangakwaniseka kutiumba kutibatsiridza nemashoko kuti kana masangana nedambudziko rakadaro mungava muwanano mungava mukuwirirana chaiko girlfriend neboyfriend kana zvanetsa unofanirwa unofanira kuita sei tsudzulai baba Isabel paka harare waterforce kuwadzana nepamwe pandisiri kutaura nezita pamembo manje nyaya iyi takamboitaura mhuri yeZimbabwe ndeipi regai ndigotanga mukoma kebhodho ndiri mukati mekutsudzura kupfapfedza ndiri mukati mekureva mukati medaniel roshimuri pini 4 wakachiwamba communication wamukaseko nai Queen Esther Kanengoni ndinozviziva vakumuti Queen Banditi Esther Kanengoni akabada chimuti akuchema ane dzake dzaari kuchema nadzo aiwa mira zvakadaro mukoma KB pindira pawaterforce kuwadzana nepamwe pandisiri kuti aneyazita but muri kati meguta reHarare okay muranakadzi akadanana nemurume womunhu adanana nemurume womunhu ndokunetsera nemukadzi wacho anetsera nemukadzi wacho mukadzi achibva tora mvura inopisa inobvadira murume wake yes mushure mekunge murume amboenda kunogara kumba kwegirlfriend paakazodzoka pamba mukadzi ana kufara nazvo ndokubvaisa mvura murume akarara ndokuvhadira murume ndokutsva kubva muhuro padumbu nedzimwe nzvimbo dzakati wandei dzakatsva dzakanyanyisisa ndokubva pinda mune chimwe chipatara chiri mukati meguta reHarare chinova chipatara chihombe apinda kudaro mhuri yeZimbabwe muranakadzi anga akuenda achinoona murume
murume uninye kuziva kuti iye ane zvake zvakakanganisa uyezve uyu mukadzi wake amaive mwana wake akatobatsira nokutaura kuti hazve chokwadi adonherwa nemvura ichibva pastove achibva atsva ndokupinda muchipatara. Girlfriend yakakonzeresa kuti vanhu vanetsane yaingemboendawo kuchipatara ikoko chinoona munhu vachisangana nemukadzi zvokuti vaiteresana zvisina kunaka. Chinova chinhu chaikonzera kuti murume kunyange ari pabhedhi aitokanganisika kuti vanhu vari kunetsana ndichirwara ndiri pano. Vapedza kunanga mukoma kepi mukadzi akazoenda kuchipatara achisvika kuchipatara achibva ndizvo tine urombo kana muchida munhu anga ari pabhedhi iyi akashayika noziro manei. Zvakadaro mukadzi abvunike kuti veukama nevanhu vanogara pakati penzvimbo vari kuziva kuti munhu kurwara kwari kuita ndinda kamupisa. Tose tanga takamirira kuti munhu apore kunyange aikanganisa but ndinda kamukwadza. Saka zvaafa kudai so maziso enyika yese kubva kuhama dzake vese vatarisa kuti ndindakauraya chi ndakauraya munhu. Ndokubva aenda pachipatara ipapo ari pachipatara ipapo ndokutsvaka mapirisi achibvamwa mapirisi akawanda ndokuti akakurutsa ari pasi pemumwe muti uri pachipatara ndokutakura kuisa muchipatara vachinopinda muchipatara anotora nguva yakareba achibva afa kureva kuti mukadzi uyu nemurume wake vese vanga vakuendeswa kumochari chikonzero vese vafa. Ndopakatariswa mabhedhi ake ipapo ndokuti kwachitupa vamwe vachibvaziva kuti aiwa ndiye mukadzi anga achiuya pabhedhi vachiona munhu vamwe vakazotenda kumashure vachitera kuya kuzoona munhu ari kurwara vesikanzi mumwe wamanga kuzoona munhu apa ndiye ari kunzi afako amwe mapirisi mushure mekuona munhu afa. Pfungwa vakawanda vanga vari muchipatara vachifunga kuti izvo arwadziwa nekufa kwaita chi umwe wake. Hama dzemukadzi nehama dzemurume vese kwaane rufu but vakataka kunetsana vanga vari mukati mekunetsa zvakanyanyisa vanga vari kumukadzi vachiyedzera kuti mwana wedu afa nokuda kwezvaitwa nemwana wenyu kusvikira vazowirirana havo but murume akaenda kunovigwa mukadzi akaenda kunovigwa. Murume ari panhamo vanhu vari panhamo yemurume mukadzi anova girlfriend akakwanisa kutuma munhu kuti aende nedzimwe hembe dzakachigara kumba kwake kumba kuchi kurufu rwemurume. Asvika ipapo munhu akatuma mubakazi tinokumbira kuti tisanetsera newe dzokera nehembe idzi. Munhu iye akamubhenga ari mukati mekutaura uyezve ndiye akakonzeresa nyaya dzisizi kuti vanhu vanetsane vasvike pakufa. Nhasi musha wese wavhara ndikuda kuti ndiye akangadana nemurume umunhu saka dzokera nadzo ndiye anozokwatisa dziendesa. Chitunha chakatakura chiri mukati mekuenda mukati menzvimbo yekuedza yaendesa mukati menzvimbo yehwedza. Mukadzi uyu akatsvaka kuti ndoita sei ndokutakura bhegi renhumbi ndokuendana kuhwedza ndokusvika ndokukanda hembe hama padzakaoda hembe idzi dzakaziva kuti hembe idzi ndidzo chete ndokutora hembe idzi ndokutsvaka munhu wechivanhu ndokuenda paguva ndokusvika ndokuteketera vachitaura kuti izvo aiwa mwana wedu kufa wakafa zvako but hembe dzako nezvinhu zvako ndozvatakaona zviri mumba mako izvi hatizivaune nazvo asi ari kuti ndezvenyu takusiya kwauri ndokukanda paguva. Hapana kuti nguva yakareba mukadzi uyu ari mukati mekufamba anga mukati mekuonekwa nevanhu achifamba nemunhu wakafa but iye akavigwa kudhara. Kunyanya zuva yakareva kunovira vanhu vaitiona murume uyu achipinda mumba memukadzi uyu but iye munhu akafa. Zvakaita kuti vanhu rimwe zuva vazoungana manheru vari pamaroja anogara ipapo achishevedzera kuti izvo mumba mapinda munhu but munhu apinda umu ndiye watiuziva akafa. Zvinoita tigare nemunhu pano ari kugara nemunhu akaita sei akafa ndokunoshevedza lenoti ndokubva uya ndopakaungana vanhu ndozuva randakadaniwa Daniel vachiwakachiwemba kemenekehasha ndokubva ndasvika mukati menzvimbo waterfalls ndikati aiwa kana tiri pano wanai maunganidza vanhu munzvimbo inei vakuru ndiani mwana chigaro ari munomu akafanana nakadzera kana kuti chairman zvikati chairman vari pano vasvika chairman vakati ndangonzwawo zviri pano but ndazvandokwanisa kutaura kuti dambudziko rirumba umu kana rirumba imomo harina zvariri kukonzeresa. Landlord onei kuti moita sei nemunhu nokuti vamwe vari kuti kana munhu achigara pano hatichagari pano. Pakataurwa nyaya iyi ndakataura nemukadzi uyu akati bhosho inini pachangu dzikutaura vanhu hadzisinema iye chokwadi but hapana zvandingazviita zvakanditanga kare ndakazama kuda kuzviuraya ndikazvikanya mumota maimwe mota ikandinzvenga apo 10 meters hapari kuti mota indirove but yakandinzvenga ikatobuda muroti ikandirova mumwe muti asi ndiyada kuti ndife chikonzero mararamiro angu ana kunaka ndikawa mapirisi but handisi kuda kufa. Pane pamwe pandakazama kuda kudapinda mune mumwe mugoti wakavakirwa ndakanyatopinza makumbo mukati ndakuda kudzika pasi ndakaona muviri wangu wakura usakwadi kuenda pasi ndobva ndabuda kufa kuri kuramba. Ipapo mukoma KP mukadzi uyu akazotsvaka mota neusiku rimwe zuva tapedza kutaura nyaya iyi akutama apa achiti pano pandiri kuhwara paite vanhu vakuziva nyaya dzangu ndokubva aenda kukuwadzana achibva kuwaterfalls aenda kukuwadzana murume akatambisa munhu uyu hazivi nhoroondo dzemukadzi uyu kuti ari kubvire pano anongoti kupera kwemwedzi wanhu wakutava inzwa muri yezimbabwe munhu akatambisa murume uyu akanika ruri kakadiki kanoenderana neproperty yemukadzi uyu
ari mukati mekufamba kuenda mukati menzime kuwadzana vakagara vari vaviri mota driver nekukanda shoko teni orosha amai madiwa vanhu ndokuwirana ndobva takakudanana pavakaina kunzvimbo kuwadzana vari kukati kutamisa munhu murume ari kutemba mota iyi akatamisa munhu anodzokera kumba akabva torara ipapo ndo vakatoramba chiripo mudziyo makaunganidzwa kuvasheketa mudziyo murume wemota iyi kuseni haana kumuka mukadzi ndokuzunza munhu haasi kumuka hei kusvikira azoudza vamwe kusvikira tsvaga mota vatakura munhu uyu vachipinda mune chimwe chipatara kuseri uya kunzwisa kuti munhu uyu haasi kumuka but ari kudziya vachingoti pagedhi rehospital kwakwash munhu ndokubva amuka kuchii apane chandikuzo muri kuti nepi imi chii chiona kuti mota yakusama kumuswa mota yakuramba kumutsa yakazobva deito right ndobva abvisa mota right murume uyu mukoma kepi ndangeti naye zuro chokwadi chakazara chaari kuziva chine ndechekuti ndiri kunzi ndandakarara handina kuzomuka but wati but iripo pane chiri kundinetsa uye zvenyaya iri mubari ndiye kuzvimba kwekumaziso asi handisi kurwadziwa but kana makamutarisa akazvimba nemurume akadzi akatozvimba zvakare asi mukadzi ndiye kutaura mashoko kuti aiwa tanga tichirwiswa tanga tichirohwa but munhu anga achivarohwa ndiye murume uya mushakabvu inzwai zvazoitika manje baba ndo patakasina mukoma kebod ndizvozvo mwanakadzi uyu anobva kunzvimbo yegogwe kunonzi kuchemvuri ndokumusha kwake chaiko chaiko alright mwanakadzi uyu achibva mukati menzvimbo iyi akatorwa nemurume wake ndokubva siyana nemurume asati zvezvo kumwedzi imodzokera ikumba atisi kuwirirana adzokera kumba ndokuendesa kumba kwatete vake achinzi aende kunorangwa then wozodzoka kumba achirangwa kumba kwatete ikoko ndokutanga kudanana nemurume watete ndokubva aita pamuviri maiwe aita pamuviri vatete ndokuzviziva ndokubva adzingwa pambai nepamuviri adzingwa pambai nepamuviri ndokuenda mugogwe senda maanga kugara ndokubva abvisa pamuviri vatete ndokuisa nyaya kumapurisa kunyange wakaita pamuviri nemurume wangu bati kubvisa pamuviri imhosva nenyaya yekumutevera nepasi kuti wabvotora murume wangu ndobvasa nyaya kumapurisa musikana ndokutiza kubva kugogwe ndokupindira mukati meguta reharare ndenioroshe iyi nyaya yechizimbabwe ka ndakuchitaura naamai nababa vevana ava kutaura kuno vari mukati meguta reharare nokuda kwezvimbo zvakazoitika alright zvadaro munanesikana uyu murume wekutadza kumuka apedza kudaro akazomuka musi wesaturday akagara vari pamumvuri vachimatini vamwe maroja ipapo ndokutanga kupfuta hembe dzakapfeka vamwe vari kugara naye uri kuti munhu ari kupfuta but iye akatogara kutaura nyaya svikati kwakuonera zvinoitika pauri svikati hembe iri kutsva mukoma kepi imwe hembe inoshamisa ikatsva pamunhu uyu ibra hembe yemukati yemusikana uya vanhu zvakaita kuti vanhu vasimuke vachimira masete vari kupedzera mutarisa kuti kwawai iye asiri kuchema wai asina zvaari kutaura but tiri kuona moto paari saka iye manje akabva pinda mumba make aita senge munhu haasi kuona zvekutaura vanhu zvezve ndokusitanga kubvunza vamoti kandi chii chiri kuitika ndiri kuona vanhu muri kubva pandiri munomira muchiita makanditarisa mukuita senge vamwe kuti vakutochema vakanditarisa chii chiri kuitika vakuita sekunzi zvanga zviri paari zvabvaka ndopakwasa kuzvinzwa zvikanzi nevamwe iwe dai wafamba zvikuitika pauri izvi une nhamba here dzehama dzako zvikanzi nhamba dzamai vangu nhamba dzababa vangu idzi ndopavakafonerwa ndokubva vasvika kusvika kwavakaita vakasvika nezuro then pavakasvika nezuro ndopavakabuda kuenda mukati menzvimbo yemandara vaenda munzvimbo yemandara yanga mukati mekushevedzerwa yanga chibatsirwa ndokunosangana nevamwe vanhu vakabva munzvimbo yewaterfalls vari kubatsirwa ipapo ndovachibva kuti kuzama kuudza vanhu varipo zvikanzi kana makanzwa nyaya iri kubuda iyayi yemunhu anonzi ari kufambisana nemunhu akamira daisuka ndiye munhu uyu zvakaita kuti vanhu vanga vari shandiro panzvimbo iyi vataramuke vakusiya munhu uyu saka nezuro akabva abviswa pacho pari kubatsirwa pakaungana vamwe vanhu ndokubva aisiwa kwake wega chandisani ndakwanisa kuita nhasi ndechekuti nenguva dza1:30 ndiri mukati mekusangana baba naamai vake vane zvavari kuda kutaura zvavari kuti izvo pane zvimwe zvakavanzika zvatisazivi kuti murume wake uyu here kana kuti ndizvo zvakaitwa zvakare nemwanasikana kumashure ari munzvimbo yegogwe aizvi pane zvaakamboita kune zvaakamboita muri kuti musikana uyu paanga achinwa tii ari pasi pemuti
anga achipfuta hembe mukati dzakapfeka bra pakazo vanhu pawanga vachitaramuka kubva pari bra pakazobvisa blouse akaona kuti yanga ichipfuta iri bra pachake iye vanhu hembe dzino dzinoti wamwe dzatsva ende dzikatobvisa dzinooneka kuti dzatsva but iye haana chaanenge achinzwa kuti chii chiri kutsva anotobvunza kuti chii but amwe mai vakasvika vachitasenga vada kumubvisa topu kunezo ndo pakatoona kuti bra iri mukati yatotsva but vanhu vakazopedzisira vamira kure naye vachiite zveimbe tisu tiri kurwadziwa tisu tiri kuona but iye munhu pachake haasi kutsva chii zvakadai vamwe vakadzi vechikuru vati mwanangu ngatigare pasi unofanira kuti ufambe vabereki vako varipe vapenyu tipe manhamba ndo vanhu vakaita kuti vanhu vafonera uyu nekuti iye pasina kubva pakutanga haana zvaifundisa zvanga zviri mukati mari zvakaita kuti atsvage hama but apa azotsvaga hama amai nababa vakakwira basi kubva kugokwe kusvika muno saka nhasi zvakare na12 tichange tiri teisa paakaenda kumandara achida kubatsirwa paakazoonekwa nevamwe vanhu vaigara nawo kuwaterfalls vachibatsirwawo vakatanga kutaura kuti ndiye mudzimai ari kufamba nechipoko kusvikira vanhu vambotaramuka akazobviswa ipapo akazokwanisa kubatsirwa ire mudzimai uyu kubva ipapo mukoma kb ivhiri mubatsiri handisati ndataura naye munhu ondanga ndichitaura naye vabereki vake ndikataura navo vanoti aiwa bhozvo tinotaura kana tapa nechimwe chikamu tinotaura chimwe chikamu saka nhasi 1:30 ndo patiri kusangana ndo patichanzwa kuti yave papi yakamira sei uyezve ndiri mukati mekutsvaga zvakare mubatsiri ndinzwa kuti ane chikamu chipi uyezve vane tarisiro yezvipi zvichabuda apa ya muri kuti makakwanisa kakuona murume akakwanisa kutamisa mudzimai kubva kuwaterfalls kuenda kupi kukuwadza right ari kuti iye hapana dambudziko raari kuwana handisi kurwara handisi kuita sei zvese zviri kutaurika ndiri kuita zvokuudzwa okay chandiri kuziva ndechekuti ndakamuka ndiri mune chimwe chipatara chine zita chiume mukati meguta reharare ndichida kuendeswa kuchipatara ndichiri muri kuendepi neni dambudziko rangu ndiri asi chandiri kukwanisa kuona ndege ndechekuti ndikamira pagrass ground pamira ndiri kuzviona kuti kumaziko ngokashimba asi handiri pandikadhumira kana kandirova chakakonzera kuti kumaziso kuzvimbe haasi kuchiziva kusiya kwemusikana uye akarota achirohwa hei manzwi akazimbabwe pasvika update kuti yakamira sei 0713938538 tisu tine chimuti ndinonzi James Yobe muponda ndiri kuno kuti akandishakurisako kubhangeti ikoko regai pari zvino timbopinda muchitoro nevasawira vedu vengoda oven asi ndisati ndadaro ndine chiziviso chiri kuti icho Lawrence Mike ari kutsvaga amai vake vaive vaenda kumarimba kuchechi pane vamwe madzibaba zviri kunzi amai ava vatema vapfupi vangaite makore anosvika kuma86 kana pane angaiteuka ruzivo akaona amai ava vakangobva pashowe ipapo vasiri kuzivikana kuti vari kupi ngaabateuka Lawrence Mike panhamba dzinoti idzo 0773 065 773 0773 065 773 kana 0710 134 362 0780 134 362 0780 134 362 kana 0773 235 851 0773 235 851 0773 235 851 kana pane aonawo kana kuziva please anokwanisa kuenda navo kuZBC Mbare Studios kana kupokesi kana kuenda pamapurisa anenge ari pedyo then Lawrence Mike okwanisa kufonera nokuti nyaya iyi iri maoko emapurisa tinotenda 18 minutes to 12 ndo pafika nthawi pari manje timbonzwa mashoko kubva kungoda oven.
ndinotenda muri yezimbabwe nokuramba makabatsira pachimuti. Ndinonzikanyimba bhonzo. Pari zvino tatsikwa kamustudio nafounder uye vari chief executive officer vengoda oven baba Aaron Chikukuza. Mangwanani makadiniko vachikukuza? Tinofara makadini kwa KB, makadini vaterere veNational FM, mwana wa makastoma edu, dinoti izvo Happy Heroes Day. Tinotenda nekuya kwamaita ngoda oven yanetsa, asi musati matiudzaka zvakawanda mungakwanisire kupa namba dzenhare kumhuri yeZimbabwe kune vese vachadaka kuzokubatai vachida kutenga ngoda oven? Ichokwadi mukoma KB, ngoda oven yanetsa. Namba dzedu dzisina chipomerwa dzinoti idzo 0787 418 377 0787 418